mufaro wangu zvakare kusangana nemi vatariri vedu, pangava pa Facebook page kana pa YouTube page kana in whatever form you get our program on. Tinofara kuramba tichitekeshera nyika yose, tichi-influence the world through the word of God. Ende chirongwa ichi cheko Nhai pastor hachisi chirongwa chedu isu vekuno kumandara media house, but chirongwa chenyu chatakaisira imi kuti kana mune mibvunzo yainokunetsai nekukushushai zvikuru sei ine chekuita neBhaibheri, titumirei tigozama kupindura nepatinogona napo tichishandisa textbook yedu rinova Bhaibheri. Ndine mubvunzo nhasi uri pano, uri kuti pano apa, kana Mwari vachitoziva nechekare vanhu vose vachaponeswa nevacharaswa, zvinobetserei kuti tinamate? Mubvunzo uyu uri kuti pano apa, kana Mwari vachitoziva nechekare, since vari omniscient, vasina chaungati havazivi, vanoziva the end from the beginning, and vanotoziva kuti ningi uyo uchaponeswa, uyo haazoponeswi. Saka isu sevanhu tinonamatirei kana fate yedu itori decided Mwari vachitoziva? Ndo mubvunzo uri pano apa. Chandingangopindura ndichiita hama yangu ndechekuti Mwari havana chavanotanga vasati vachipedza. Ndo musiyano uripo pakati pedu isu sevanhu naMwari. Mukaenda kuna Isaiah pa chapter 46, mukaverenga pa verse ya 9 na 10, Mwari vanoti I am God and not man. And chinovaseparata kubva kuvanhu ndechavanopa pa verse 10, pavanotaura vachiti I declare the end from the beginning. Saka Mwari havatangi nekwekutanga, but vanotanga nekokupedzisira, vobva vadzokera kokutanga. Saka Mwari vakatanga chinhu, zvinoreva kuti Mwari vatochidini? Vatochipedza. Tikaenda kuna zvakazarurwa chapter 17 pa verse ya 8, Bhaibheri rinoisa pachena roti mazita evanhu vachaponeswa akatonyorwa mutsamba reupenyu. They were written before the foundation of the world. That means kuti nyika isati yatombosikwa, mazita evanhu vose vachaponeswa anga atonyorwa mutsamba reupenyu. Mukaenda zvakare pana Revelation chapter 13, mukaverenga pa verse 8, inotaura ichiti Jesus Christ, the Lamb of God, was slain before the foundation of the world. Kureva kuti Jesu akatoroverwa pamuchinjikwa nyika isati yavambwa. Ndambotaura ndikati Mwari havana chavanotanga vasati vachipedza. Saka vakatanga vapedza zvose kusvika kokupedzisira, vakatoona kuti munhu uyu wandichasika vasati vamusika achaputsika, kobva vatoita provision yekupa mwanakomana wavo kuti azova iye muponesi wevanhu. That's why Bhaibheri richiti the Lamb of God was slain before the foundation of the earth. And then robva rozoti mazita evachaponeswa akatonyorwa kare, even before the foundation of the earth, atorimo mubhuku youpenyu. Tikaenda kubhuku ravaEfeso chapter 1 pa verse number 4 na verse number 5, Bhaibheri pano parinoti, just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Saka pari kunzi pano apa Mwari vakatotisarudza, and vakatisarudza nyika isati yavambwa, before the foundation of the earth. And the reason yavakatisarudzira sevana vavo ndeye kuti tive vatsvene
vanowanikwa vasina chavanopomerwa. Saka izvi zvakatoitika before Mwari vatisika. Ndambotaura ndikati Mwari havatangi chinhu vasati vachipedza. Mukaenda pavhesi ya 5 inobva yati, having predestined us to adoption as sons and daughters by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Saka panobuda rimwe shoko zvakare rekuti God predestined us. Mwari vakatitemera. Mukacherechedza dzidziso imwe yanetsa yatekeshera pasi rino ndeya inonzi ye-predestination yakatangwa naJohn Calvin. John Calvin anotaura achiti kana Mwari vakakutemera kuti uchaponeswa, hazvinene kuti unotiza denga sei, unongoguma waponeswa. Kobva ataura zvakare akati kana wakatemerwa kubva pakutanga kuti uyu acharashwa, hazvinene kuti unozama kunamata sei, uchitsanya sei, uchikwira makomo, uchinamata, uchiita zvose, unongoguma wakarashwa. Dzidziso yaJohn Calvin haibvi mushoko raMwari. Hatingatoiti i-predestination, but yaanodzidzisa inonzi predetermination, kuti Mwari vakatodetermina nechekare kuti uyu achaponeswa, uyu haazoponeswi. Bhaibheri riri kungoti Mwari wakadetermina, he predetermined as kuti tose vanhu vose tive adopted as his sons and his daughters. Mukaenda pana John chapter 3 pavhesi ya 16, ivhesi yatinoziva tose inotaura ichiti Mwari vakada nyika nokudaro, ende vaida vakaipa mwanakomana wavo akaberekwa ari mumwe oga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Kureva kuti Bhaibheri inodzidzisa divine predestination, and all of us, everyone is predestined for heaven, but it's hinged on your choice. Zvinodependa nechoice yako. Ukasarudza kuti unoda kuponeswa, unoponeswa. Ende chido chaMwari ndichekuponesa vanhu vose. Saka offer iri pana John 3:16 can do so much for so many, and as many as all those who believe. Constitution yedenga iri color blind. The kingdom of heaven is a rainbow nation. Mwari vanodaidza vanhu vose kose kose kuti vauye kuzoponeswa. Ende Mwari havati uyu ndoda kuti aende kugehena, uyu ndoda kuti aende kudenga. Hapana pavanotombodero. Moto uya wegehena wakagadzirirwa Satani nengirozi dzake. Isu tose sevanhu Mwari anoda kuti tiponeswe, but in his foreknowledge Mwari vanotoziva vanhu vachasarudza kuti ini ndoda kuponeswa. Mwari havazombotsimbiriri your choice. That's why vachikupa mukana wesarudzo wokuti uponeswe. Ukadecide kuti unoda kuponeswa, unoponeswa zveshuwa, but ukasadecide kuponeswa, unenge waita shavi remaramba denga. Mwari vakukomborere hama dzangu vave nemi. Rambai muchititumira mibvunzo inokunetsai. The questions that vex you, send them to us. We will attempt to answer them using our textbook, the Word of God. Like our page, subscribe, and share with many other people kuti tikomborerwe takawanda. Mwari vakomborerwe rimba kweshoko ravo. Amen.